Right, muri Zimbabwe ndadzoka tikungoti bad news for Wicknell wekwa Chivayo ndonyaya iri panapa tirikuti mhepo dzakasimuka. You know, for the past 3 months ndanga ndane nguva ndisiri kutaura nyaya dza Wicknell Chivayo because kubva pandakatanga kuzitaura ndine zvinhu zvandakakwanisa kuonesana nemaZimbabweans kuti this guy kubva paakaprova kuti akachibata kuti G and vanhu vakaexpecta kuti achange achisangana nedownfall, but tirikuona kuti zvakashaya basa and iko zvinezvi ari kuratidza kuti ari on top of everyone in terms of nyaya dzekuchibata kuti G kana kuti in terms of state capture zvekucapture president Emerson Mnangagwa netimu ravo rese. Arikuratidza kuti this guy anenge atori mutop 5 yevanhu vakacapture president Mnangagwa. Saka muchidimbu tirikungoti haana zvaanoitwa, but now nezuro pakabuda nyaya for sure chinzi cash rich tenderpreneur Wicknell Chivayo, a close associate of President Emerson Mnangagwa, has signed a more than 400 million cancer treatment equipment supply deal with the office of the president and cabinet, expanding his tenders and state conducts into the health sector, having already logged energy, defense, procurement, construction, transport, internet service and election deals, among many others, which gave him hundreds of millions of dollars in hard currency. Cancer treatment equipment supply, contract price and payment terms. The list is endless, guys. Tikadauramba tichidzika naro rakarebesa zingiri nacho riripo, but it's all about tender yakapiwa yemari yakawanda, and we all know kuti zviri kunyatsofamba sei. Tender it's almost $500 million. It's $500 million ndo pane tender yacho. $500 million ndo pane tender yacho. Ndo mamirira zvakaita hama dzangu. $500 million ndo mamirira akaita ndigirikine yacho. Tender rikupuwa mukomana Wicknell Chivayo. So vanhu vakaswera vachitaura zvakawanda. We have a lot of people from different parts of the world. maZimbabweans vakawanda vaitaura zvakawanda, kusanganisira vanhu vakaita sana advocate Fadzai Mahere. Vane challenge imwe yavaipa vachitaura zvakasiyana siyana pamusoro pa Wicknell Chivayo. Panapa ndirikuona uyu aitaura achiti zvoni company yako iyo inoratidza kuti in less than 1 year. Why uchitrustwa nekusvika pakupiwa yandineka kura kudaro? Ndo zvimwe zvaida kunzwisiswa nemunhu akaita sa advocate Fadzai Mahere. Toziva sei kuti ungadeliver naye Chivayo nendikini yako iri pavo. A key term of Wicknell's $412 million contract for the supply of cancer treatment equipment is that the company will be paid an advance payment of $52.5 million before anything is delivered. This is for the mobilization of the supplier's obligations under the agreement. In the words, the true value of the equipment is $52.5 million. The rest is this is the same inflation of values we saw with the ballot printing contracts. It's a mess. Saka mari yacho inonzi $52.5 million ndo mari yezvinhu zvinoda kutengwa. The $400 million deal resero rikunzi izino. I don't know kuti mari dzodzo dzinoenda kwa nani. And to be very honest with you maZimbabweans, mari dzese dzodzo you have been complaining muchitaura zvinhu zvakasiyana siyana. You have been doing a lot of things muchitaura zvinhu zvakasiyana siyana. But to be very honest with you, mari idzi dzikaidzi dzamunenge muchipopotera muchiti mukomana uyu mari yemota yari kunhingina ari kuiwana kupi, mari kwakubva mari dzemota dzedzeya. I think as of now makuziva kuti mari inotengwa mota iri kubva pai, ende hamuchataurise futi kana nyaya ichinge yadai so. But now chaita kuti ndiuye panapa iko zvinezvi inyaya ye vamwe vanhu vari kubuda vachida kuona maZimbabweans kunge vanhu vakapusa panapa. Saka inini manje ndo nyaya dzandenjiramba. Nyimwe dzese nyaya dzana Chivayo andangana basa nadzo sterek, but pane vanhu vanoona maZimbabweans kunge vanhu vakapusa. Ndo vandenge ndafambira panapa kuti ndingoti ndo vandangozvibhondora kuti imimi munge muchinzwisisa. Pane inonzi ZAC, Zimbabwe Anti-Corruption Commission. I don't know kuti i-threat here kana kuti ichi yavari kuita kuna Chivayo, to be very honest. So ndoda kuti ndinyatsoita go through vakomana ivava ndinyatsokuonesai zvinhu zvavari kutaura pamusoro paChivayo. Let's hope havana kudeleta nyaya yavo yacho iyoyo. Let's hope havana kudeleta. Okay, panapa apa ndisi kusangana nayo ndinyatsoitarisa kuno tione kuti zvichange zvakamira sei. Vanhu ivava vane kamwe kakunigirikina kavainako, vane kamwe kakudzungaira kavainako. So
nikamwe kakudzungaira kavainako so kavari kuda kutiitisa zvoita kunge imi mazimbabweans ndimakadzungaira so varitanga kuti tatonzwa nyaya yacho iyoyo tozodidididi amanaka nozimbabwe anotokudangana mambama chaiwo to be very honest. Right, Zimbabwe Anti-Corruption Commission, okay, muchandaka undiregero for a bit delay because apa ndaishanda unonga vakadelete post yacho saka ndoda kunyatsovatsvaga neimwe nhingirikini inotrace kuti hapana pavakainhingirikini here kana ikadeletika tinokwanisa kuiona panapa. Right, as the progressive Zimbabwe officers within the Zimbabwe Anti-Corruption Commission, we have raised red flags over 439 million cancer equipment contract between the government of Zimbabwe and TTM Global Medical Experts, a South African company. This contract signed on behalf of the government by Martin Rushwa, Chief Secretary to the President and Cabinet, is funded by the controversial sugar tax imposer under statutory instrument of 16 of 2024. The money collected from already struggling citizens was meant to fund cancer treatment instead of now appears captured. There was no public tender, there is no competitive pricing, the terms of payment are opaque and lack performance safeguards, creating opportunities for abuse and zero accountability. Even more concerning, TTM Global's original address is a Centron Hotel suit and his non-Zimbabwean associate is Wicknell Chivayo, previously exposed in multiple corruption cases. He is now fronting this deal under the guise of presidential scheme for cancer treatment equipment. Meanwhile, inside Zimbabwe's public hospital, cancer patients are turned away daily due to lack of equipment. Radiotherapy machines lie idle. Babies die in delivery rooms with no incubators. Nurses ask patients to buy gloves and painkillers. This is now how a nation saves lives. It is how a captured state bleeds its citizens to health. We have a duty to investigate and the public has a right to know. Doma shoko avari kubuda avari kutaura. But last time I remember the same guys iva vachaita kuti ndiuye panapa nditange kuita chikuliendi chakakwana, chikuliendi chinosumudza ZANU-PF nenzeve kudai chichirovera pasi ndechekuti imimi munouya muchitaura izvozvo. Last time makati mune evidence yakakwana against Wicknell Chivayo and you did absolutely nothing ne-evidence yenyu yamanga munayo iyoyo against Wicknell Chivayo. Takangopedzera kunzwa zvichinzi Chivayo adedzwa for interviews. That was it. And munhu akabva azodedzwa for interviews Mike Chimombe neModzimpofu and you locked them up. Vakabva vasungwa up to now vari mukati beo after beo vachirambirwa. Zuro ndopetakazonzwa unzi vakazoenda kunhingirikini vakano state yakadropa macharges. I don't know kuti muruda kuti tinyatsoita sei. Like I don't know now because inini chandiri kuziva this imimi vakomana makangwarisa. This guy is going to win this tender. So zvakangoitika ndezvekuti tender iroro rakangopuhwa panhingirikini pake kuti uyaitwe noise yangonzi Chivayo imobva madzi imimi itai kudai so because munoshanda under a command and that one is very true. You can't say anything. You can't say kuti state is captured zvamakanyora zvese. You can't say that kana uri kuZimbabwe kana uchishandidzana neZANU-PF. You can't say that because you do absolutely nothing. But imimi chamunongoda kuya kunobhilivhisa maZimbabwean onion ngirikini public platform because munoziva kuti kunozouya zvivapana zvinona client nezvimwe zvanhu zvinouya zvichijamuka zvitoti we demand accountability. That's why most of the issues tichidecide kuzvinyarara toti itai toni makanyarara. Now makuda kuti bhilivhisa kuti muitenge mune anything chamuruda kuita against Wicknell Chivayo as if mune capacity yekuzviita. Hapana kana anything chamunokwanisa kuita against Chivayo but chamunokwanisa kutoita imimi kuti bhilivhisa zvitenge mune rimwe basa ramuri kuita against Chivayo. And izvozvo tatozvionera. You have to do something. Makapromisa nyika makati mune evidence against him pakesi yekutanga. That evidence iyo inofana kushanda yafana kutora mukomana yomusungisa but you did absolutely nothing. Why now? Why today? Why are you making us believe? Why are you trying to tingati chiko muratoti bribe as citizens?
as if you are about to do something kuna Chivayo. But let's pretend, let's say Zaki now investigator Chivayo. Ladies and gentlemen, I'm here and I will be here kusvika musi wamunenge muchida, ndinenge ndakamirira kana muchida tinyatsoita deep tiva trace panyaya iyoyo. Toda kuona kuti Chivayo ari kusungwa here. Chivayo kana mati imimi muda kuinvestigate nyaya, let's watch the space iyo tenda yabudikira apo. Tumboona zvichasvikawo. Right, inzwa idirika. Kana uri South Africa uchida kuregisterwa company wovavurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit, mazuano easy. Bata education research yana mukoma Owen vanopedza masports ishasha. Inoza chinongodiwa chete papa zvaunofana kuita chete kungovabata pa number dzavo vobva wakuitira. Wakwanisa kutoitawo dhiri rako, wakutokwanisa kutoitawo ma plans mamwe ari kungoriko mazuano aya ekuti auchanetsekane nekuwana tender, auchanetsekane nekuswera uchikumbira account yomwe munhu kuti ndiridzirewa mari muchinji. Chingobata Owen izve so pa number dziri pa screen apa uvhurwe yako account uregisterwe company yako zviri easy.